but whatever inina undomuzwisa mukomana handizombofenda kada kumurwisa or kuita zvinhu zvinomunomudzwisa mntu mutenga neimwe problem yatori nayo ngwere atoriwo nezvakewo zvinotomu ansaka zvaro achipenga nacolors but anyway anepa anotokanganisawo that's why vanhu vakawanda kutokuza nditotora zvondomudzwisa achipenga nacolors. What led Silentkiller to think kuti imimi an act of love that you did to your wife was sponsored by his man? Okay, that's why ndambotaura nyaya yekuti vanhu vari surrounding Sparks vanogona kukanganisira zvinhu zvakawanda because vachauya vachitaura but I would say misappropriation of funds, my allegations. We are not saying kuti my fakes, my allegations. Takazona general muchi celebrate Mukdzi ayo muri alpha male. Mota ya silent akazobuda achiti mimi akatenga kuti that act yakaitika kusurprise Amanda, it was proudly sponsored by mari ya Silent. Silent munomombe music industry. Ndononakirwa naye zvandambota. But you know what anonosvika pa stage so achiona kana mufana madedido adonedza vana ndika iwo bvoenda ne song umbona wakaita wakakula tomboti ndiwe ngwere unofanira. Mimi next Silent asiri chete munhu anonakirwa naye. Asiri chete munhu ane talent. Asiri chete munhu wamuchasimudza. Sengeko apa nacho akangori ka challenge. Ona uri panya kutorero. Ndaizonzo mafunga kuti General Ovi wada kutora Windsor. Animona. Which means nyaya idzi dzicharamba dzichiita sei manje dzokorodzeka dzamachita sei Windsor mukabaizirana naye anomunonza song yaye kuti mahora anotaurisa. It should be $200-300 andika tadai futi takurevha not at page then ndo pakabva pindira mamero futi ekujenji yaya page ranga rabhadhira ufuna Tony Bindoro okunza page ro mfana yangotengesa page rake mfana atora mari una Tony andika abva wako adeliver draft mari aiwa Tony watorere page ko Tony wetu aiwa ko Tony wetu page ranzera dikira zviro adaro mfana aitengesawo nje page rangu rakakura rakaita sei ane kuchikira maybe wanga ari maoko Tony was Tony antenga page ranzera dikira Tony musiki musiki last yeah. Right, wagwan and welcome. My name is DJ Sparks. Ndafunga chinangwa chedu kana dononzo yedu isusu kuti tiziye nyaya dzichitika kana kuti information iwe pachena iwe clear muma streets. Pane interview yanga tichingochemera for a long time after tanzwa kuchitika between Silentkiller na Ovi, General Ovi. Saka tachiti show chedu timbogare pasi. Then tombokurukura na General tinzwo side rawo bo side rangwere takarinzwo katana zvawo zvaitaura. Saka muzora nasi tina manager Ovi timonzwa kuti zvakaitsofamba sei nyaya dzemari dzakafamba sei but pasati pangu apa pana General then uko kune vatengesa kuna Tony Bindura. Saka nasi ndichita interview bozi last time pandakamboona podcast pandakamboona imuri kuinda radio Tony anga atogumbuka achaedza kuti ane hasha dzisingaiti nengwere family. Saka nhasi ndinenge ari co-host wangu then ndinenge achibatsira kubvunza kuti nai kopaipa makapaita sei ko zvatakambodaiwo makazvifambisa sei muda sei Tony awa save him there Sparks arise blood awa blood kwedu zvakarongeka zvinhu zvese zviripo nhasi ndaita co-host wenyu bari mamaita nyama ziko abva asvika aiwa habo ziko auchanita pana pesha mwana ngaende ndambogara 1 minute kuGNG hamusimanyanyo nyarara here kuGNG unyarara chaiko chichi kunenza bozi kwana Silentkiller ka kune mafight trouble in the cockpit GNG kwakula down unoza GNG kune zvikuitika zvakawanda zvatoda kutopa mafans edu but so far ngwere na manager zvakatosora rakasaka tumboona iri zvingopera GNG autodza zvino wona GNG mimi makabva panapa mutiti mukubudisa album asati arinzwa makabva panapa mine song yaChiu Master na Blot song yasati yabuda nazi chicho kumonedza jamana ngatibatsira kunyanya masong yaChiu Master na Blot abarika take na album is along the way rikuya mfana wangu anyingobva ku UK pa birthday rakasvika tichiita pa issue yaChiu Master
Chingotso kubva ku UK. Anoenda ku UK. Muswa ndinoketika tisoma ike ya mguru. No, iwabika ndo. Oh, right. Chikuti sisu mfano wangu apinda ku UK. Achidzoka. Tine zvamupa Buffett rake ndo padambo kanda album. Then ndangukomenda va issue ya Chumaster utaoneza. Pana ya Chumaster na Plot. Pane zvisiri bomb office. Zokuti takubatana nemanagement ya Chumaster tinzwana kuti song ibude boss pane kakukakawadzana. Kakukanda nekuvhika ivava. Bozi makhuwa akatiti susu. Kubudisa kwatakaita song bye kukaita kuti muwene kusawirirana kusilbo. Aufa true. Nemkomana ndezodobhuru rangu rire chitauro kuti ini toda kutambudza song. Nongoza kuti ibhuru kumangoma. Chumaster ari kuzvitoko kwake kumasaladi. Aiwa iyi song inofanira ngeri yangu saka pa issue iyo asatanyadzonzwanana kuti song toibudisa sei. Saka tabva tamboisa paward yakadaro. But unofunga kuti song inofanira tayani. Obviously ya Bloti. Hapana novera kumana dzikaudza toita song. No, imi mamende kusonga emunhu momati yayenyu. Ashande zvichidaro. Imi makaenda kusonga emunhu makanopinza right zenyu nezvamaita. Itoti tisi takanopedza. Tikanopedza kusonga. No, song ndeyambana makuyambada kuyo. But anyway, it's another story for another day. Andika ngatimbo manager wambotipindure kuti mari wakaisa kupi. Mari mukomana ndachandotaura as long yani inisana ndobva panapa ndatori kuti maquestions musazoziva kuti vakatadza nei kuridza kugomba kwakachira mwena manager wangona kuzvipindura futi nhasi kukapula last year ndakuenda zvangu manager wandidzinga chimbogadzika zigo I think manager afana kumbotara nesu zvakanaka nyaya dzawo chaidzo tonipindura iwe une nyaya dzako dzesong na Chumaster ndika mufanira munotanga magadzirisana ikoko kwandika wozoya kuinterview chitudzwa izvi zvikunetsa tonipindura nekukutemba kwandoita wakatadza kugara pasi na Chumaster makataurirana makakurukura kana pane zvikunetsa mwanotembwa namacheso ini nombona ndopamupanga kuti pamwe inganzi pamutakaita ngepresident inaitomufana acho kwandiri sindi mukoma toita kana achida mari ka Chumaster mupei haipapereka ndibva ndakuzvitaura nhasi palive kuti Chumaster pasong iyo kana achingoda akatichenake agreement nesu tongomubuda mari yaari kuda whatever amount yaari kuda tomba yeka ndokuti tonibhindura haipapa handifenda potsa ipapo ndokuti tonibhindura sanjati andine batane mufana maita basa wekugrenade tine nyaya dzenyu but handikuzivi kuti kugrenade kune ngoma nyowani rabospumango rwakaita featuring ndada timbokufilisa but ikatimbosira kufukafu zvakatosvara kugonzo nachingaya kaikukamenezvirikuitwa sakaimonzo nezvi zvikuitika kufukafu ivoti yespax kufukafu ifamily wagwana zigo ndokuya sada tanga kubodatisa vanhu kuti sheti yenye yakanyorwa nzi chiyuma chaiwa inaonyorwa chikoro vakuti smart inini manamanno apa varofana zati vanhu varambidza isusu varambidza vanhu vari mafans mafans anenge zizacha kufuka forever saka rishetu achazongoiona ndiye kufuka alright ndakaona valentine nyanga iri bota chaizvo general ovi wakapinza jagwa tengera madhamu ndakaona mavidhiyo kudai congratulations ndo tida kuzoziva kuti source of income yakabva kupi atimwe nyaya tinoti this event is proudly sponsored by what actually I talk about the way down the street but still whatever tauti mbonzi kona chinhu nyaya yekuti izvo tambokokotedza itanzwa kuti vakatengera madhamota tada kuzoziva kuti mari yakabva kupi nisichi tasvika ipapo but kwada kutangira kuziva nekuti chatakatanga kuona isusu general ovi vakahenga mabhotsi vakanyora tsamba vakati havachadi basa so mubvunzo wangu wandinawo wekutanga ndekuti general ovi necombination yanga minayo nakufkafu and izvo zvinhu mukutoya kuti kufkafu to the world kufkafu to the people forever handika but imimi makanyora tsamba muchiti no makusiya basa tati munyatsotitsananguve nerurimi rwaamai kuti chii chakaita kuti musiye basa tsamba takaiona takaiverenga but nyatsotitsanangurai tinyatsonzwa kuti ndimi here makanyora tsamba kana kuti yakanyorwawo nemumwe munhu makasungwa tsamba ichinyorwa pamwe makasungwa tsamba ichinyorwa Sparks. Alright, it's fine. Tsamba semanyorera ndakaita makamaona. Ukashanda nguva inosvikawo pakupera kuti hausisiri muoffice. Njidimbo mazuva angu emuoffice akanga aita sei akwana, which is contract.
muna January. Though pakazoita futi zvimwe zvipingaidzo nekusazowirirana nekusanzwisisana nemurungu wedu anova bosi mami kuti ona bosi mami pada kuzonzwai contract zvaunoda zvishuwo zvako zvimwe zvazvo zvisina kuzadzikiswa. Though zvabva zvizotora katime tisina nyatsokuwirirana panyaya yenew contract yekuti bosi pane zvakanga zvakamboitika kumashure zvakanga zvandivhiringidzawo kunyanya pacup clash, the last cup clash incident yepacup clash. Handau kwanisa kuwanawo mukana unyatsokuitaura, but I think ndopa zvakanyatsonotangira kuti nini zvakaitika the way takatadza kunzwisisana in fact neartist and everyone tend vamwe vacho vachitoblame inini, but it was not my blame. Yanga iri blame yekuti artist pane pandakafila kusarespectwa, but at the same time contract yangu inini yakanga yapera. No, apa patayazonzwisisa because even datenda muse cup clash isitaiona live because sisona Sparks atizoendedu kumangoma, but tiripo live tichiona muri pa stage redi munakarohwa muri pa stage kusvika mazobva pa stage mamati nya redi chimkuita se chingorohwa. Saka nanzwa pamuchitaimi kuti zvinhu makazonetsana naartist chichamakayatsonetsana zvakafamba sei? Okay, that day ini ndendarongawo neartist yangu. Artist aisa pa lodge pairi chimirira nguva dzedu dzichase dziperform, but do you still remember kuti papamboita kakukakavadzana kekuti clash lodge yeko kubva pambara apo nayo kwete kumbari. Kana uchinoperforma haungazobve kumbari, unofanira kuva rohwa kuti marefreshments uri chichichi papa padhuze plus zvekufuna kunge uchiziva kuti artist iri padhuze. Kumbari kuri ita tapa chanoita senda sei, so kana chiziva kuti kuperforma unofanira kunge tiri padhuze nepatichita se chiperforma. Then incident yekumashure yana blot here maybe ndo yakanyanya kukonzeresa kakudhonzana kuti toita clash toita sei zvikange zvisina kuzonyatsonobudirira. Then paipa inini time yangu yekunoperforma ndakatoudzwa chaziya manager stage ndiya guys ndimufanira se perform ndabva ndafonera DJ muri kubva kumana? DJ ngara around. Silent muri kupi? Ndichiri pa lodge pamatisire. Makuuya here? Ndakutosvika. Then Silent achidaiwo ndandaisawo DJ pa stage, but pandakaisa DJ papa chine mumwe artist anga chiri kuperforma should be ango epatari, but kumisa pa stage kwedu ndekuya kwepreparation kufanira kunge ine line up yemasongs ako ende watu. Then ango epatana wabva ngopedza ipapo if I'm mistaken tunge ango epatana chazi ndo pandakadzika kuti ndichinotora Silent anga ari kugedha. Then Silent akatanga kunetsa tonachamaenda urira cup class, saka ndaenda pa stage blot ari pa stage, but at the same time zvinhu izvozvo ndingonzwisise kwamunoti kunetsa kuita sei. Alright, I believe kuti alright satataura zvimwe zvakawandisa. I believe kuti Silentkiller munhu anofira mangoma. Alright, mangoma isitwe mangoma kata tikuenda pa cup clash tikuenda ku cup clash urunzwisisa. So iye aidhina zviti kana ndiende pa stage ndofanira kuzoenda pa stage kana blota kuenda pa stage for cup clash. Alright, Silent angasingade kuperforma aida ku clash because mari dzasina kubuda vanhu vasina kuita nawo zvecup clash, but Silent wanted kungoenda pa stage zvazvo kuti blota akati ada clash ngatiende pa stage, but at the same time vanhu vaiorganiza vanga vasina kuronga izvozvo. Kana Timberman even nachipaza kuti kurongana kumakuronga zvoti vanhu aende pa clash sei isati hakuna clash. Then ndava Silent enda pa stage or no performa ridhimu redu. Remember zvese zviri kuitika izvi ridhimu ratopo ndatesa maartist pa stage. Silent ari mumota, Silent anokwanisa kuita se buda mumota, ndo patikunetsana ipapo incident iyoyo. But anyway Silent kana yota usuda kuenda pa stage kana blota asina kusanga ana mfana anga achitambisira nguva achida clash ngatiite clash yacho positive direct clash kataona bada ndizvo zviri paurongwa nasi. Then ngati anyway inini ngatiite blota ita se ende pa stage. That's why blota akazoenda pa stage susu vatoburuka. You know mafans anoboekana ene mafans pane zvimwe zvanenge vasingatarisire vasingazozive zviri kubackground kuti what's going on kubackground, but ndo maitikira zvakaita. Blota achitobvawo nekakudhila kaya mafans mamwe anenge autoratidzirawo. Silent anga akaudzwa here kuti ari kuperforma kana anga akaudzwa kuti ari clash? Okay, ukada kubata kuti Thursday ndo yakaitwa noise yekwa Timberman yazofanirwa chipasi kuradio kuSFM right. Friday yacho ndo yatakaenda kuoffice paizonzi hamuna kuuya blota anakuuya chichi andoona. So Saturday yacho ndo yanga ine show
zvichira kuti zvinhu zvese izvi zvakaitika over a space of 48 hours andika kuti chero isusu wacho kusaidi kwedu tatisati tatombonyatsokuona mukana wekuti saka tichanoita sei sekuti clash akusisina if kana iwe waitoziva kuti kune clash nyika yeshe aiziva kuti kwakahypwa kunzi kune chi taiziva kuti kune clash up to now tatofunga kune clash chireva kuti kana iye mupfungwa dzake no handifunge kuti zvingadaro why kwakanzi ngatisangane mangwana kumeeting Silentkiller akaenda akaita live akati mufana blota hamo munomu andika which means hapana any deal rakazoitwa nekuti kuchange kuine clash bozi kuredio kwanzi hatisangane musi wakati then tonoagreea kuti tikuita sei musi weclash andikuona then blota hana kubatika anoti manager wakamukira kumakuseni andikuona ndopanotangira kupenga kwegrenade ani takaenda na9 takaenda makuseni ista kuti yoene 11 wakuenda nemakurareko andikuona saka izvozvo zvose izvozvo andimukuona zvakaitika which means after Silentkiller aita video aitozviziva kuti hakuna clash alright but ndinoda kuti muone uswa blota kuti tosangana kugomba haiwa tosangana kugomba tosangana kugomba ndizvo then mangwana Silent obva aenda kunonzwi kwana chipazi kuno sila deal blota obva aregera kuti asi kubatika ndiri then blota ozobatika kugomba Silent obva aona blota ari paground obvious Silent anenge angoti no panapa hazvisiri zvemari Silent hana kuona blota ari paground Silent akati zvoni tichazopinda pastage kana blota aizviziva kuti blota ari paground ona Silent I believe kuti onaka pane time yakareba nharo dziya dzichingoitwa pamba dzopesa iwo Silent zvakutombohwa kuti asi fine hapana kubuda mari hapana kusika ngodhiri because live yekwachipas handiti remember kuti live yekwachipas yange isiri paradio urubata zvanotaura so vanhu vese vakaona paradio they were expecting a clash handiti so vanhu vese vakaona paradio they were expecting a clash which means ukuthi paingoenda blot paradio paingoenda blot pastage paingoenda Silent pastage vanhu they would expect a clash not a performance urubata ska inini as usual handiti I will blame Godfather na Chippers because Godfather paradio ndo vakaona unza clash kuti yaita sei yaita it was their owners ivo na Chippers kuti vachinyatsotsanangurira maartist nemanagement kuti no since tisina kuricha ine agreement hakusina clash and vobva vaudza nemafans kuti since tisina kuricha futi agreement hakusina clash musvika musi weclash mutotora matickets ekupinda maingofunga kuti mutiri kuenda kuclash chete no ona chinoitika as long patombopromiswa hondo handiti auzive tokunaenda pastage isusu handiti no nzvabwezi my point ndeyekudeyo ndikuti maitoti manzi muti kusangana kuoffice doenda this is business remember we know kuti tiende kuclash panofanira paitwa any deal just clash honde minda tozikana kunzi hondo tinoita sei I believe kuti danzo andika there's business side andika though in a culture yayo futi culture yayo mean maclash aya mapasapasa zvinhu zvinoda kuitwa zvisina ine business na mari iye paanotorwa mafreestyle pese panorwa mafreestyle parodi pese panorwa munenge marich agreement usafananidze chinhu chine probability yekutora mari nechisina tuzandozvati kwati clash iyoyo inotora mari zvinhu zvotozikanwa kunzi pakanzi pane clash yablot naSilentkiller ndo panofanira kusimuka kunyange vana wavo vakazonzwa kuti mudhara wangu akaclash asikwanisa kuitwa hapana mangwanisa kuita kuti mari ingepo argument yangu iri argument yangu iri pakuti radio thirst Friday taenda kuandika kuclash kuti tisile deal bozi Temboman wakati zvoni ngatifonere Temboman tione tokwanisa Chippers kana Temboman akati ngatifonere Chippers kuti tione kuti tokwanisa kusila deal kuti vakomana vaclash avo andikuona which means kuti clash iitike iyi pafanira pane deal inenge rasilwa then mangwana blot hana kuenda then Silentkiller akaita video achiti no mukomana atya hapo panapo so why uchizofunga kuti mangwana atya asiwe ndimobvunza Sparks iyo unozviziva kuti rimwe artistic side raartist kwete ramanager because manager wanga usiri muconfusion or manager havana kudemanda clash but rimwe artistic side raartist ndere kuti paground artist anogona kungoti ndati clashei izvezvi
in the spirit of zimdanzo ndokubata kana kuna ningi zvinoitika kuna Jamaica kuti vanhu vanogona tanga Jamaica kuti business ku music no tiri kuda kuti ona no but anamonyuka that is Sting manager Sting zvanoita neyazoronga ndikudedede zvafana clash na Germany pepe yake katozikana kunzi Cartel this year ari kuclash na Germany but vakuclash ndika then Cartel by some feelings barwa mun fight akabaisa basi feelings baada sei saka toti yanga business style adzokere kunyaya yedu Silentkiller by some feelings but ndoda kuperforma nani na blood ona manager wake no blood asikuita zve clash ona papa ne point ndo bati kuti andinatodzoka futi pamwe zvakatoitika inini kwandiri zvakatondibhowa pakusazonditeerera but at the same time ndine understanding futi yakuna silent wacho I understand kuti mamwe anenge ari mangoma anenge ari mumwoyo unzwiza nyika yese kwari kufamba unza iyo chichi blood ari utokuda amusi kusangana nika 3-4 years unzwiza iwo chazoza kana achindida ngatende pa stage so pampacho nopedzera waenda nechi nemwoyo kuti mbopedze nyaya chatiri kuda handiti this is not just an interview handiti we want at the end of the day kuti even kana silent achiona ano understand the position futi yani ya manager wake you get what I mean tiri kuti this manager manages the business side of the what or ndo basa rake iroro you get what I mean silent anodila ne artistic expression yake kunoba inspiration ya artist kwakasiyana siyana sometimes unogona kutobva my emotions sometimes artists anogona to overwhelm nema emotions zvokusvika pakudemanda clash zimdanzo ndo zvairi kana vachimbokwanisa kudemanda clash vari kumbare vakakula down vanongoti what is stodat oro inonzi city sports yekuti tikatadzongodemandana clash toita sei tobva tatongopedzerana handiti and at that time artist kana ari overwhelmed nema emotions anogona kupedzisira atodisregarda even zviri kutaurwa nani namanager wabva watobhowekanaoka wobva waenda vachita sei ndobatanga ta problem bozoona ka iwe artist andikona ndemanager wako ndikona ndiye munhu wanofanira kuteerera iwe because obviously munhu yakuside kwako andikona and wakamudaidza kuti munhu unoite business andikona kumkwenda kubusiness sa artist wako bva kuzo shamwari isi takadya mari yevanhu andika takabhadharwa kuti uperforme andikona ukufana kuenda kuno ipapa ndo patiri kuti manje ona Sparks isu atinoda kuti iwe ubva warova anonza ni Silentkiller nesando yekuti ange no ansikumurwa nesando kuti iwe you have been manager wa Squander for quite a long time manager Squander mira unzwe wa been manager pa Squander bottle baba no but ayo mira situation zvinenge ndakasvika ngati nini Squander ona kana Squander aikuteerera Squander is Squander ndauti unzwise ndiri kuti ona artist inzonzo handiti anogona kuoverwhelmwa nema emotions and is subject to air the same way iwewe unogona kuita overwhelmed nema emotions oro chichi andona woita subject to air but kuti behind all this handiti that's when the Silentkiller akaramba kuperforma achiti akabatwa nemadrugs kana Silentkiller aramba kuperforma ane baby kulodge handiti akaramba kuperforma because he had something chanchiri paheart pake chaida kuita chekuti akakatarisira clash since he had been challenged 2 days before kuradio and then haanazowana what he was expecting kuti oenda unoperforma achiperforma iye achida clash and maybe it was actually going to affect the kind of performance that he was going to deliver musichi even iye ndikutotaura kuti ndakabhowekana nditi nezvakaitika but iye akandiudza this same statement so unoona general muda ndine pastage but mood yandiri nezvikutoitika andisitopa sese andisonakirwa nezvikuita se nezvikuitika mwana unonzwisisa maybe in that sense that's why ndikuti inini somehow feeling yake ndainzwa kuti zveshwa ari kuramba at the same time inini pandakazomublema chero anga ine situation yanga nayo aifanira futi kuzotora decision yangu inini because ndinda ndiri pastage ndinaseta vanhu and everyone aindifonera unzwisisa so ndakafrustrateka zvekupedzisira kuti but why and disrespect to this vana Silentkiller vave vakatrena zvekuti jamani havanide kumbonzi pane zvimwe zvachinja zvaita sei vanongosvika vachibosa mangoma ndosaka inini ndikutaura kudaro aiziva bhozi inini ndizwa Silentkiller ndika ndizwa Silentkiller ndiartist nditomufarira zvotodaro soti like ndikupikisana naye kuti ndikuti ndimufarire waiziva ndikutopikisana nemaonero angu but hatisi ndichimufarira
saka mamwe mafanza kunoshona imwe way kana kuti iye kunoshona imwe way but ini kuti zvanditofilo panyaya iyi so ndikuti inini mutrade mako amuna rimwe dhiri here wakambosvika pakuti mukuru kana zvakadaro kana tingogarira kusiyana nazvo pato makufanira kutori implement riripo ndika but wona padhiri iroro ndika ifika pane zvandofanira nga ndichiblamwa nedecision andaita ndofanira kutora blame kwete kuti zvoni ndobuda futi ndakachena ndaita dhiri ndofana zigwewo wondifonera sparks dakuti ndodhiri rakadaiwa ndikandabvuma ndazvisvika ndangakutanga it's about silent about silent anoblamwa for what happened but it's so we are understanding his position that's why manager nditi vari kutoti he was frustrated but you will not be frustrated forever after 1 or 2 days unofanira kuzogara pasi muchita post kuti alright takabhaiza apa takadai mumwe wangu ona zvakaitika ndo zvakadai mumwe wangu chichichi andugenda alright way forward how do we deal with my issues akafanana nechi plus ndosandamboti sparks iyo unoziva kuerewa noto inde ndinaye katagara tese ndinoani mamwe mashows anotokudza kuti hey chenara paipa ndapanika urunzwa pamwe crowd pamwe chika pabva imwe performance unzwisisa so stage yaya haitore sematorero amunoita unzwisisa ine lot of my feelings and what zvinogona kutomukanganisa futi saka kana aramba futi pamwe pacho aneza futi mufodzi ya ini ndakunzwisisa because maybe inini level andinoona ngwere naro andikuona ini ndakatasa ngwere nini ndofunga kuti level yacho ndirekuti ngwere iri ready to kill kakawanda kacho makuti dzori mwesadire ngwere but ini ndichifollowa Silentkiller ndichinzwa mastatement ake zvandingachitaura ndofunga kuti inika nyangwe zvaita sebut ari ready to kill izvozvo ndozvinoita kuti maartist mamwe azviuraye mamwe afe nedepression mamwe angonzi angoita sudden death oro chiya nditi because behind that ngwere kunogona ngekutori nemunhuwo anotova overwhelmed nemaemotion kutori nemunhu anototariswa kuti life yangu inofanira nge yapakati but haisii baba kune munhu anotofunga kuti paipe ndakasekwa paipe ndakashorwa paipe ndakasaizwa or something of that sort zvafanana nekuti inini you get what I mean I'm the number 1 journalist in Zimbabwe but pane pamwe pedo ndoti padei ndakakula down ndotombofunga kuti ndinge number 20 ndozvakada kukudza tona zvafanana Silent munhu muhombe music industry indononakirwa naye zvandambotaura but you know kuti anogona kusvika pastage so achiona kana kuti mufana madedido adonhedza vana ndika iwo bvoenda nesong umboona vanhu vakaita tomboti ndiwe ngwere unofanira kuita sei auitereka kupanika ndikuti ndimukona inini boys zvamukuti hazviri right it makes sense andika because ndinobelieve mafacts ndobelieve mune zvinhu chimeka sense but ndiyati pfungwa yandinayo inini yanga ndinayo before information yamandipa ndaiti inini Silentkiller and vhunduke ready for war ari ready nyangwe chenza isi war but perfect example music anopedza perfect example ndi mbida isusu pakanetsa kona ngale and mbida beef you get what I mean mbida taitana naye through manager ndachifika padeni ndichimurisa kuti you see me you get what I mean you see me nomutoro hanita vanhu pana wasoja you see me anditi pa performer badi ange ne confidence aenda kushow anga chine confidence zvekuti paakatemwa nemakeni akafunga kuti ndikona ngale arutemwa nemakeni aine confidence achiti musamuteme the next day akafonera Sparks ndinaye anga kusati you see me mukoma Sparks abakandiomera mukoma Sparks ndongere something mukoma Sparks you know sometimes pane zvinhu zvoitika maevents achitika so munhu wese ane paanosvika pakuva vulnerable pekuti unosvika pakuti apa that is what I believe but anyway manager after that chimwe chakazoitika chakadati mutore peni nebepa munyore leta kuti hamuchadi basa ndosananadaro ndati niziko incident ndeyekutanga after ipapo I think ndakada kutira kugara pasi andika na sisa anditi for negotiation or silent I mean sorry I must try to say chandaidawo inini mukuseri munodedza Silent mchiti sise anonzi sise vanonyatso muziva anonzi style namudaidza paipai chandaida kutaura naye yanga iri nyaya yecontract remember kuti toona show andika artist ndogona kusvika iwewe zigo ari pastage pashow yandisikuziva ndenchitodawo masimba ekuti ndogona kutosungisa zigo neartist andika example zvichita kuti pane mamwe masimba andaida kuti
awedzero so that ndichiona nevision andandinayo yekuenda mberi neartist andika ndine mamwe protection andaishuvira kuti dai ndaikwanisa kuwana this mukana wekuti ndichazenge ndichimucontrola this way or ndichazenge ndichidaiodaiuka artist okuna kuenda mberi andika but at the same time maybe iyewo aizvona kuti nerimwe engo vatatadza kunyatso kunowirirana andika zvichilidha futi kuwedzera kuti ini ndakazoona kuti apa rega ndimboita sei ndimbotsikira ende kutotsikira kwandaitoita pamwe pacho yanga ine kaurefu kaundi yekuti pamwe iye akaona zveshuwa tadaiwo pamwe achazoricha kuita sei kuwirirana unfortunately kwabhokazongoya wako dzimwe dzakabva dzaramba dzakuita sei dzakupinda iwe auwe do you think kuti silent uchimureta pakurespecta contract bebararea and anozati isu patopiwa macontract opa macontract atopiwa tinogona kugorisaina but iye anorionere sebepa riri binding uri ibepa ringotaita diri ipapo panotinetsei ona kudhila tese tiri mageto idzi chero inini singambosvere una silent andite panonzi bepa panonzi ngatidai ngadai andika kuchayo mabhuru angu ari kuseri unzwisisa ndo achaanalyze shamari bepa iri azvizokudaira anditi zviriko zveshuwa kuna mamwe mapepa anotosungirwa artist mamwewo zveshuwa amenga unzwisa point yacho so I believe kuti iye anogona kunge akazvitorawo nesaidi risiro kana kuti aine vakarefura vachimuudza nesaidi risiriro especially shamwari dzake mabhururu anenge ari surrounding mumwe mukana kutoto kwandiri ndaitoona sekunge ndo road yedu inoita kuti silent because asvike palevel randaitoshuvirawo but at the same time understand kuti ane vamwe vanhu shamwari dzedu dzeugeto ndo dzinotarisa kusanganisa zvakawanda ini ndinandopa example kuti my sister so atanga ibusiness with my sister weakness yangu ndiyekuti ini ndikavisa mari yebusiness muhomwe mari iyoyo inini ndoitetena sister yangu yocreata bepa rinobhainda kuti inini ndisabate mari yebusiness ndobva ndati inini ndikaibata mari iyoyo ndinosungwa kana ndobatirwa mari kana ndonyimwa mari next month handiti zviri kuitirwa kuti at the end of the day indizosara futi ndine mari yakaita se yakawanda yachengeteka but spatsobvayo but sisu wako vada kutokudyira mari time yavanenge vakabata mari iyoyo vanenge vachitoitenderedza vachitodii ndo zvakaitika here baba apa nyatsonipa very good example that's a very good example even kwatatori kwacho zvakazoita kuti tumavidhio tuzobude and what I believe kuti silent akamira apa indakamira apa haana hondo dzaikwanisa kuita kwandiri kana kuti inini hondo dzandaikwanisa kuita kwaari tiri tega because he knows zvandakaita zvakamukosherawo don't munhu ndogona mukanganisirawo samwe but he knows me kuti ona ndakashanda so takadaita alright ska ma-amendments aya anga achipinda panew contract yamamufana kusaina then hamuna kuzoisaina zvakabva zvaita kunge zvanodhileka tisiri kunyatsobatana kuti unzwisa but inini to my understanding maybe izvo mwangu asi kuita sezvigamuchira but inini one mamwe masituations ataiita kumashure ndakazviona ndaisakwanisa futi kuenderera mberi ndisina futi bepa rinondichengetedza because mangwana waizopinda unaona kutoti zveshuwa magetetsika ndapiwa mari nasparks yekutende kushowa handiti ndione contract unonzwa kuti zigo futi akaita se akatotorawo ane show mari yakapa silent yeshow yekumutora changa unonzwa sparks ndewangu yanika pamwe tichaenda show yekumutora changa uyu ndinichapedza ndamupa mari alright wabva watosvika patiri kuda pamashows bo takapinda mainterview tikatotaura tine artist takazomuona achipwanyirwa mota achidii panhau misappropriation of funds ma-allegations we are not saying kuti ma-fakes ma-allegations takazoona njena navo muchicelebrata nemota ayo muri alpha male mota iya silent akazobuda achiti imi makatenga kuti that act yakaitika kusurprise madam it was proudly sponsored by mari yasilent yekuswan alright issue yaya ini yakambondibowa hangu but at the same time that's why I want that kutoshanda unaita Silentkiller for a long time nyaya yekumunzwisisa urunzwisisa zigo inini unondiziya ndinotanga kuita mari ndinachandai benefita from silent ayo imi makazobudirira maana silent no ndozvo ndada kuti ndinyatso kuudza kuti
even wanondiziva kana mchita muna chama benefit ona alright inini kuna silent ndine shungu on ndine shungu dzekuti umwe wangu angosimukirawo unzwa alright it's like ndinoda kutomupromotawo kuti chakadai andika yes I mean his manager andika andisisira andika but at the same time ndanda kuti uona kuti picture yangu pana silent ndaisatarisira stereki mabenefits okutasira mari because I have my own businesses andoita kutengesa mafoni juice zvakawanda manage imimi mimi ndaisa benefit anything maisawanere any ka percentage pamaria silent killer alright iroro tori rimwe side it's a no ana ndabvera ndaona percentage kuna silent but not kuti he was wrong kuti ini ndainya kumunetsa ndaisa pandakatanga kushanda na silent sparks andika chinzva zviri low chinzva zviri pasi urunzwiza kuna silent zvekuti shungu dzangu pane pamboti no sport talent utaona this guy anogona anzwiza but vanhu vasingapitiridzoti pandikaisoka kakadai ukanga silent anoita same usimungu andika zvichira kuti ndichitoshanda naye zvinzva zviri low zvekuti ndaisafana ndombotarisira anything kwaari urunzwisisa that's why ndisina kubvera ndamboti ndiri kumublame kuti ndaisawana that's why amenga anonzwisa point yacho zvinhu zvandaitokutsikanawo nazvo ndindaitosponsor zvakawanda I did zvakatowandisa zvandaingo that's why ndati silent akamira apa ini ndiripo pasina shamwari dzasilent kana shamwari dzangu I'm 100% sure anotongondirespectawo zviri because I tried my best saka what made Silentkiller to think kuti imimi an act of love that you did to your wife was sponsored by his man? Okay, that's why ndambotaura nyaya yekuti vanhu vari surrounding Sparks vanogona kukanganisira zvinhu zvakawanda because vachauya vachitaura urunzwisa mari iya yakatobuda sure but yanga isiri that amount yaita se then he came vatoshwa mari yanga iri envelope akwanita mari akwa tsata ndimbotaura nyaya akwa iya yakachipa mukadzi wangu haisi first car yake mukadzi wangu agara tone mota Sparks noziva mukadzi wangu andofamba nemota but akwanita mari akwa should be 7 point something and ndakuitenga recently mota I have money machatsi ndatoitenga before should be November ichitouya mbijana recent import ichitouya but yakanosvikira nawo zvesure nemadates aya ina ndatomboitenga Valentine andatomboitenga ncha ndichiti ndeyevhale ko mari yasilent yekuswana ngeri mari mafigures zvawo handikwanisi kuzomataurawo zvangu but inotenga akwa here aitokwane zvachose ini chandoziva ndechekuti if you check mabhana andika pakanoreceiverwa mari papa nebhana rakanyakanyorwa 15,000 for every artist anga aripo wakarona bhana kanzi 15,000 pamba nani papa na Chusport andite Chusport yanga nafanda na levels papa na kona ngale pamfana wehuru papa na Windsor papa na Silentkiller papa na Kina I'm going something about 6 6 or 7 udatomboti vakapiwa fair it was split evenly let's say tongoti 15 divided by 6 tongoti 2.2 pamona yeah it's almost something like that ndokuduze but at the same time chakatoita ndiende iye asipo ko yake yaisaita foni yake urunzwiza then ndakatofonera namudhara chipasi uye akatora kasilent chichichi tenonitwachi mari foni yake yaisaita ndaitobva kubhodha vandatongosvika notopfuurira ngati kumari kapambongwatase kunobva tangosvikaobva tangopiwa mari maenvelopes but chitosvika ndakanosiya futi mari uchi kubasa andika kuofisi kwangu kushop panda silent vachizobatika ndopakazoitwachi mari but pakatora futi envelope iye I think ndopakatangira kakusanyatsokunzwisisana ndanganisira around anonzwisa anetsa ndopana silent enanopiwa mari kuchi kuoffice vanatoti maKSF achichiti vatinopiwa chi envelope yemari then vatoenda after 2 weeks pakatanga kudzoka here but ini chandoziva chakaitika vanhu vari surrounding urunzwisisa vanonosvika wabva kuti right but ona kaziko Silentkiller achitaura anotaura kuti ovi itsika yake yekuti akapiwa mari yangu anombonoitenderedza ozondipa hake ichokwadi malegations aya kuti mimi makapiwa mari especially enga vakapa example kuna ashi here ati pane mari yakabva kuna ashi mamata musati mapiwa since muri vanhu vanotenderedza mari chanda kuti utanga wanyatsokuziva chekutanga chechecho iwe vada tokuitira example haukwanisa kurara $50 yaSilentkiller hazvinhu zvese mungawirirane mari
yengwere. Alright, anyway, pane pamwe kutozve sure mari yengwere yaranga nayo unaka maybe unogona kutora to my side andika as long Sparks uchishanda na Silent one or the other nemato family urumvisa pane zvinotoitika especially pamari zvoti ndo wanotoitawo mari yake zvesure andika kana kuti yanga wanotoitawo mari yani mari yangu but kana totarisa mostly yes is an artist and the voice rake pamwe ndo rinonyaunzwikwa zveshure unototora mari yaSilent andika pane incident yakatomboitika yakadaro yekuti Silent aida kutrya kumubatira mari yekuti titsvagewo mota iribo yake urumvisa but ndaitorwadziwawo nemashandisirwo anoitwa mari naSilent. That's the only thing chandakatadza kunyatsogona kunomumanager because pamari panotinetsei andika but ndaitoshuvira kutomanager nemafinances ake kuti ona shamwari pamwe tikaunganidzawo kamari kakadai ndikambobata so ndokupawo mari yekuti uspende andika ushandise maybe tonototengawo kana stand kana den kana unzwisisa kana mota because I understand some Silentkiller pakanaka last year akabhukwa Sparks urunzwisisa zvazvo kunyatsoti I believe kuti mari yese iri kunyatsokuchengetedzwa zvakanaka pamwe mwedu yacho tifamba nemota yakadai andika but at the same time that's why ndati iye anogona kuzvitorawo neimwechi nemamwe maonero incident iyo yaari kutaura yakabva mari yakawanda I think $500 takaita show andika vandamupa $500 anditi ye deposit then vandatomuudza yona Silent ndimwe mari yandareceive kuti ndikupe futi mari izvezvizvi hausogona kunyatsokuchengeta mari dzako bosi toda aida kutenga mota aita akambounganidza mari jena ndiwedzere after paipa uda kumwedza mari handisisina futi anonzwisa so ndakatozviita but ndamuudza ndo incident iyoyo maybe kana iri ndiyo yaari kutaura but what I know is as long muri kurarama zigo naSparks hapana panozomboshayiwo Sparks mari yako yashayiwo mari yauyu but I don't handiiconsider senyaya because ukatotarisa even zvinhu zvakawanda chero mafoni kana indotengesa mafoni sani ndakarasa foni anotoya makuru ani ndodawo zibwati andika ndichazokavha ndichazoda unzwisa metse yacho ndogona kutomupa foni yandika ukatotarisa even pakatenda UK foni bora passport yacho yaishandisa zvinhu zvaitobuda to extend yekuti even mota yake akamboita adonha nemota yake adenza ndatomutengera engine yemota I think 2 times ndabudisa mari ndatendesa kwaari andika but nyaya yakangonoitika ndeyekuti paipai vanhu vakazoenda kwaari makuru ari makanuna maybe pakazotenderera kavidhio kandakamboona kainzi uri wachichi 5000 ndakafungidzira kuti ndokakatrigger because akazodzoka after some nearly 2 weeks out hey mari yanga iri 5000 chichi but at the same time hapana panekwanisa kuramba dauno netsana naye the only thing yandakamuudza ndakataona shama inini pandakareceiva mari wana ngaipo wazondamutara chipasi nokanifonera you can also go back bozi mari yaona mari yazigo yakanakira pakudayo imari inozikanwa nemunhu wese pakati yakati inini mari artista ngari pangari mumakaka yawo saka I divide ndika inini ndokumrobonza inofana ku ndorobonza about it mari yaibva kunani okay ona mari zvayakaita yaari kutaura yacho aiwa ndatungondoza mari yaibva kunani utaura yeSwan yeSwan okay takaita show yakaitwa yeSwan yakaitwa kurufaro if I should remember yanga ina wingi D andati iyana Silent anosola tinyanyotaura ndandingoza kuti yaibva kunani ndabata muroi alright takaenda kuSwan toda kubata chi muroi ipapa kuSwan makaenda mamuriwo kuti mari yaibva kunani like who was the pair alright inini vanhu vakanisa Swan ndo exactly Swan ndo varidzetiri angati pakati neyani hapana ndikwanotobva kuSwan ichoya kwaura ndi vanhu vaivepo chete vakanga vatiintroduce ikoko ndoona mudhara chipasi andika uyu ndiye manager waSilent alright sikai mari makazopiwa nana mudhara chipasi kana neSwan ende zvanga zvisiri zvekuti muofisi pajegerere everyone aitambidzwa adaidzwa obva apiwa envelope yake yobva adaidzwa obva apiwa chi so inini I think kuti Swan they have to do better. Swan is an organization and these issues they understand them well kudarika kuti Sparks angoronga show kuningi kuHeathcliff. Swan is a company what they were supposed to do and pese panodisbaswa mari necompany where they are disbaswa kuti kune entertainment kuti kana kuti chi anditi panonyorwa receipt kana kusaina kana chi kuratidza mari yo yaita sei yabuda zvekuti mari yo yaifana kusvika neenvelope yo kuna Silent kwacho kuti at the end of the day andiri kuona zvandaura kuti hatipe mukana wekuti pakati apa papinde muroyi
wekuti anosvikonoti kuna Silent but vanofunga kuti general vakapiwa 1000 here zvechokwadi iwewe wobva wazonzwa weuri vachiti ini ndakapiwa 5000 everything should be clear tikada tonyatsodzodzokera nenyaya kumashure tokona kuti ona kuti kumashure ikoko kuSwan ikoko kunogona kunge kwakatobva mari ichi inangu yeah I understand point yako yautaura kuti it's a possibility. I don't want to blame our company yatasa Swan andika aiwa iwo autofana to blame bozi nokubaidiri iso tiri kuti iwo ndandiri pa ground I think everyone angati pa ground kusangosanganisira ake na Silent maybe za brain dzinosiyana munhu wese I understand kuti zvesure mari yashewa yenga singamboti Swan imboti izvi zviri serious pangonzi for example pabuda pafana pakanzi pabuda $10 panapo yoba $10 kushona no3 vari panapo andikuona tofana kuziya tese isusu andika kuti iwe andika mimi ndinipedza taura siku tofana kuziya tese kuti tichaita $3 $25 andikuona then ipo pazobuda munhu kati zigoyo zoti no manager wangu tinashandika ndiyatambira mari yako iwewe obva ati no zigo kombe ari kufamba nayo aitenga nemari iyaiya uona panotanga kuita problem ndo pandiri kuti nzwanzo uyu Ovi knows better Ovi iwe kandiende kuofisi kwako kumafoni kweka ndinopiwa mari musikana ari kuofisi kwako anoramba kundipa mari iyoyo even ndamuudza ndamuratidza chati ndadiya nditi anoti mira nditange ndafonera Ovi kuti abvume kuti mari iyoyochi ndati mupe adaro anditi oba andisainisa futi kuti watora kamari that's simple business administration and ethics anditi Swan is a company pavanodisbesa mari vanofana kunyora receipt maybe pana mari ike no maybe yakatonyora receipt but mari yanga itoti mu envelope pamwe mabvumuro ika pamwe muro yatoti munhu akatozotambisa I believe hangu kuti whatever ndika noise dzingoitika hadzo dzese dzandika I believe kuti Swan ayo kungoda kuipa hedu mhosva no Swan ari kuipa mhosva no kana Swan asi kuti Swan zvainoita ka painoona podcast rakaita serinoda handiti haitiendese kukoti isusu unozvanenda sei ino release a statement yobe yati media clarification yeah but at the same time I believe kuti pakashanda ipapa panenge kusarongeka panenge kugenegene kwemeno which is inini neartist panenge kusarongeka sparks kanenge kaitika but kakusarongeka kacho futi maybe tingati trust kana chi because iwewe zigo ndokona kutobata show yeku bed bridge andika ndobva ndatopiwa ngatiti 2000 andika yeku bed bridge urunduziza ini ndikana artist 2000 andika ndo mari yaita sei yabuda urunzwiziza iye akabvuma zveshoti tikaenda noperforma tapiwa 2000 andika afani kuzenga futi akudzoka nemwe side akupopotera iwe nyeba iwe aunopiwa 2000 wapiwa 2.1 or 2.3 amenga aunzwisisa it's better munetsane muri mumba menyu mogadzisana so somehow I believe kuti pakaleka trust and but kadaro waindiri kudaro inini ndakatosaina macontracts akawanda emapromoter akawanda but Silent asina bvira tombondibvunza but at the same time ini mwoyo wangu ndaitongozwa kuti Silent ndampa mari yake ndopatiri kuda kudai Ovi tinoda kunzwisa apa iwe businessman you know better anditi trust chinhu chekuti ndinenge ndinacho ndinenge nditori nacho tichitopindirana patotanga trust but panouya vaya vechi vemashoko vaya vevotanga kuzevezera munzeve vachitaura kuti iwe ukona Ovi abva mukutenga boziona iwe iye manager une business rako nelife yako iwe wangatadzotengera madhamu wako mota just because uri kumanager Silentkiller asati ane mota upenyu tu hwakaita sei hwakasiyana uribata zvandikutaura ndosati kusanzwisiso wake kwake aiwa ndiri kukuonesa kuti iwewe life yako iwewe nebusiness rako neupenyu hwako namadhamu wako hazvitadze kumuvha because kuside kwaartist hakusati kwamuvha at the same time vanhu vaya vanozevezera vanenge vachitarisawo futi upenyu one hwaOvi vobva watanga kuti iwe Silent hausikoni here kuti iwe Ovi life yake iri kufamba anofanira kudya mari yani mari yako saka isusu what do we do since zvinhu zvigara zvichiitika zvinhu zvekuti zvinhu zviri mulife zvinotoitika kuti pakangoita mari pachataka kufungidzirana ndopatiri kuti can't we do zvinhu zvine clear paper trail
yekuti isusu patinopiwa mari ndatisainiranei Yeah, na promoter anditi iwe zviri nani iwewe uye ne2 grand waya ne2 grand mato ndobebera tasaina iri na chippers tapiwa 2000 chippers iwo aruzani ndo mari yatapiwa iwe osvika kuti artist ndakupa 1.5 5 waya ndakukutorera mari iyi handisi kukupa ndikuichengeta kana kuti mari iyi ndakuzvitambirisa ndanetuma ndisina kutambira something like that. Ndiye ndakadaro nozama ndaisireta 2 weeks ndi muoffice pa ndakatedzikwa but tiri kuti ndo mabusiness practice taitambotiona Zigo. I believe kuti the way andaishanda na Silentkiller I believe kuti yaenderana na Silentkiller kana ushanda na Wingy D ushanda naye zvinoenda na Wingy D ushanda Master H ushanda naye zvino amingaonzwisa point yawo I tried kuti the way andaitoita naye yeye ndiyo yanga the best akudza kuti takamboita futi imwe nyaya yema-trust issues yakati bowa yepa-album launch urunzwa you believe kuti Silentkiller ndo first album launch yake kubva achitanga mangoma he started music 2006 kukoko andika I sacrificed ndikabuditsa mari yangu inini I think ndatotengesa mota mari ikazopiwa ni mabhuru kati adaita album launch unzwa mari anashandisa mebhete zva ma 10 or something andika taita album launch auya kutora mari. Remember the first big show yangu anditi ndatosacrifice kuda kutoona mubhoti waSilent arongechitiandika akapopota Sparks ndakambore akatanga kupopota sandamupa mari urunzwa wamboti munhu achuya chamwa chiya tikupe mari dzabuda andika remember it's business wambota zvazvo chekutanga ndofanira kuti inini kana ndakabudisa 3000 andika ndofanira kuti anambobvisa 3000 ndoisa pasite unzwa but iwewe manje ukaita brain yekusaziva kuti ini ndabudisa mari unosvika uchifunza 3000 yaya ndopatototangira profit amingaonzwisa point yacho akatopopota chichichichi but at the same time zvakatongopfuura ndakamuregera futi zvikaita sei zvikapfuura knowing munhu wangu so nyaya yema-trust issues pamwe pacho ndoda kurizina haisisiri nyaya yetrust chete yanyaya yeunderstanding futi urunzwisa Sparks chero akochifunza pamwe wagarirwa andika uchazonyatsa kufunga ndagarirwa but kuri kunzi uyo anaita effort yake yepatasvika kuti album launch abudisa mari nanhasi denisino album bozi varutadza chinhu chiri simple like kurana page ngorana page nyaya page imwe futi but right ini ndiri kuti manje chiona manager inini ndoda kukubatsirai apa hatisoda kuti isu tingoti Silent ndiyanga ri totally wrong tisu tiri kuti manager imimi next Silent asiri chete munhu waunakirwa naye asiri chete munhu ane talent asiri chete munhu wamuchasimudza akakangorika challenge uri panyaya kutoreyo ndaizonzwa mafunga ekuti general ovi wada kutora Windsor animaona which means nyaya idzi dzisaramba dzichiita sei dzokorodzeka dzamachita sei Windsor mukabaizirana naye anomunonzwa songe nyaya yekuti mahora anotaurisa but point yedu yatula kuti dai manager troti mafunga maybe mchamanager Windsor we don't want to leave room for suspicion anditi imi kana general mine mari yamuri kuisa muna Windsor mpano wangu ndoita se ndokufarira and I want to take you far izvezvi ndomboisa ka 3 grand aka but ka 3 grand aka mumbudira pachena imari yandiri kuupa because ndokufarira oro imari yandiri kumboisa mudhiri mari iyo inofanira kuita se kudzoka saka tichaidzora paunenge uchita mashows kusvika mari iyo yaita se yapera Windsor plan yatinayo yakadai Windsor ndapiwa mari yakadai iyi yanyorwa pasi kuitira kuti even vamwe maybe Silent oto manager anogona kuti na Windsor ototanga kutomuti mina wane general office anoita kana kuti 24 hours asati akupa mari yako but 24 hours anenge achitenderedza madhiri anditi Windsor obva kutarisa first thing imama ida 24 hours musamamba mari pamune muri ku Bait Bridge kana ku Dubai muchimboita madhiri enyu akunoita se akutodhauta saka imimi anditi moyo wenyu wakanyanyisa kunaka ende muri kunyanyoda kumasimudza maartist zvekuti mukuzosara imimi mato panhu pekutoti makutofungirwa ndimi kuita papa I believe anguti inoti hanzi learning is a process ndezvinhu zvakawandisa zvandakadzidza mukushanda naSilent and I have to appreciate him kutoshanda kwandakaita naye ndiye zvakawanda zvanotora and because matangira takaita Sparks inini ndine anotsvaga Silent ndiri fan ndichonakirwa mangoma ngati munhu munomutsvaga ikatodrive unomutora andika zvanga ariwo ipapo zvinhu zvasinganyatsoita chichi andika then ndakaenda ndine pfungwa yekungomutsipaka allright unzwisisa haisisi pfungwa yekumanager because
angachitoshanda na mof eudashambara pandaitoenda chitomubatsirawo zvazvo kuti ndionakirwa neartist. That's why ndoti ndakatanga ndilinga naye kwete zvonitoda kushanda naye urunzwisa. Then pakasiyawo eudashambare basa I could see kuti mwangu pane zvekushota, maybe might be transporting and what atenda mashows aneka. Then takazongogarawo pasi ndatoconvincewa nevamwe vanhu vakandiconvince indaisatu danga zvekuti ndikuda unomutora tishande tese aneka. Remember kuti munhu andingosparka one kudini andika saka ndikuti ini kusangana kwatakaita zvinhu zvakawanda zvatanga tisina kugarira pasi andinzwiza. But at the same time kutoshanda kwandaita naye kwandidzidzisa futi zvinhu zvakaita sei zvakawanda anonzwisisa kuti even ndikati inini ndikuda kutsvaga imwe artist so far one sati ndasetemba ndikati ndikuda kutsvaga ndine zvandakashandisa zvandakatadza mashure zvandofanira kugadzirisa anonzwisisa because mamanager akaita semi aya yekuti anoona need naartist obatireke ndite step up no mamanager tiri kutsvaga because maartist edu hope anenge ari background but maartist edu aya kana zvinhu zvaakuita anotikanganwawo saka tikapota tichiwanyorera kuti takuitira chakati nechakati kuti ati azvizive kuti inini ndiri kuitirwa futi chakati nechakati because maartist mazhinji they cannot differentiate between goodwill anmona vanondoona kunge itongori obligation yavo mamanager ndipo pakatoita futi ka challenge kakambotaura kuti kana mari yapo chichichichiwa mutanga unetsana which is true. Sparks ndaona tokutora iwewe wakaomerwa ndika not ndikuzvi but tadai tabatsirana naye unosvika pane imwe level rekuti kana ndaimbokuisira fee yekuendesa kushow andika ini ndakuzviona kuti aiwa auchamirire kuudzwa ndakuzviona kuti umwe wangu paipa taimboita mashow 300-400 andika ndiko Silentkiller ubwa ne 1.5-2,000 andika shamwari ndikuendesawo mota yangu bhota tikuenda kubedbridge tikuita sei chidirawo fee andika unoona sekunge inini ndindakukunetsa kana kuti ndakugaira because of wasimu no handisi kugaira ndakuchasawo level rawaita sei rawasvika but now you can also do zvinhu zvako iwewe feel ndopai mota ndipo pakatangira chi mago friction. One last thing taenda maybe next but patinotaura ndepekuti muZimbabwe tinoda tinzwise kuti mostly hatina marecord label mashoma marecord label atinawo mamastable rochiya nditi so mamanager ndo marecord label manager pache zvake ndiani ngatori record label saka tikaunderstanda template record label munyika ine musoro inoona munhu akaita Silentkiller anditi mpakati voti kaende musoro alright munyika dzinomanager music zviri different alright this is what they do my record label Mati my father vanoona artist anditi artist anogona muZimbabwe asati apisa ndiani libo ndondo vari zvichaita step matarisa libo but libo anogona what should we do obati rekaitiise kana kuti 10,000 ndo mari inomeka sense muZimbabwe pa 10,000 takutora 1 grand tunotengera libo fashion rakaipa libo achena tora 2 grand takutengera libo kamota because munhu angati don't worry zvichaita stable over permanent soka chi kuhobly waiza tomutengera chi zviri stable waiza tamutengera mota anditi next thing twatamubvisa kunonzi kwaigara Chuma store Stone Ridge anditi tonomugarisa kuAvondale waiza kuti appearance webada toda no iwe takuurira photoshoot rakaiba you get what I mean imari ka iri kufamba sato kuma 6k anditi toda sponsor album aricha record nema ma producer mamwe takuendesa una Oskid takuendesa una Tamuka takuendesa una Rodney sema producer na Japreza na Wingi Dichi anditi boss baya vaka producer tabadana pa radio aichango play pa kunana Godfather chete chata play na DJ Mox chata play kuma station mamwe ari different takuipo ma blogger takutariso ana Sparks zvese zviri pa 10,000 euro webada kusvika 10,000 yapera project yaita yatanga project yako yo kana yakubuda takuti pa 10,000 yaya wakuti dzosero yard 11 or 12,000
kuti dzosera mari yedu iri 2000 per month iwe mari yauri kutorawo kuenda kune 600 or 700 zvese zvine zvakanyorwa pasi saka ndo basa rikuitwa nemamanager andokana Tony Bindura anga akapfekedza artist wake akachena akadi ichichichi anditi imari yake but hazvifaniri kuita nge Tony Bindura ndokufarira bloti mirande mucheneso ina think ingona chi problem inotanga munhu akauya achita kunge sponsor wala bozi kumanage artist nekusponsor zvakasiyana zvakaita se zvakatosiyana so ma-artist akasvike uri sponsor anafunga kuti chakuramba chomuda se kuzobudisa mari but ma-businessmen ndo era yakatoitika I think kwantiri yekuti ndakasvika ndichisponsor but by that time I believe kuti aitoda sponsor namanager because zvinhu zviri down paipaboda sponsor chana chokwadi but one thing we cannot take away from you gorera makamanager silent amuna kuchinja talent rake because talent angakanano but the way ataireceive a talent it was beautiful ande panyaya page right before senda panyaya page pakaya ngwere light nangwere kwa mtoko mukomana aizvidere zvinizvi kwantiri ndofunza kuti at first aizvida maybe ipapo zvesure itoriwo imwe nyaya yandakanzwa achitaura zvake achiblame inini but at the same time I admit pane ndakanganisa ndobvuma ndaita sei ndakanganisa but ndona kunge ndakakanganisa ndisingazive zviri mumwoyo mwangu why ukatasa tine 2 ma-incidents andika pamba tatomboenda kuredio navo achitosimbisa kuti wapana wangu chichi kana wakaiona yache FM wakaiona wafana chiclasha akatodaidzwa akatoenda kuStar FM achitoziziva kuti ngwere kwa mtoko iriko namufana George Gaza kwa nofana vake andika zvoti iye aitoita sekunge George Gaza mfana wake ingwere dzimwe ngwere dzacho dzinonze mkelight anoona kuti adaro inini ndikuona iwewe and ndiri manager atinonyatsotora time yenyatso kudiscussa zvedine zvazvo andika taenda kustudio kuStar FM zvaitika izvo zvari kusimbisa vafana vake andika inini samanager nditoriwo nepage akandaposta urunzwa ndaposta wafana naiye aripo andika then zvakaramba zvichiitika ma-incident even pakatoita chividheo chanaidemba iti inini nditoriwo wafana wanotedzera unziza aita sekunge aizvisupport but zvaito maybe aizvisupporta maybe pane zvakazoitikawo here zvakazombowa pamwe mastits akazomudza because anga alodwa badness ndaona ngaizvifarira pekutanga vazolodwa badness anzwa apana wakutogona darika iyo wakuenda nepatani yako wakazogona kudarika ngwe aiwa maningi ndo zvaanoita manzi ma-streets baba remember kuti Oriano japreza akatsvaka kuudzwa kuti Oriano zvipana tori boys but akulodwa badness man unzotokunda japreza yekunzi wewe unotokunda japreza kwakulodwa badness wingi dindi yakagona kudhila nesituation yakadaro kudhara nana paito mutedzwa na Miki D echizatoke pakaiti ndiri kumanya kuda kuenda muhelicopter vigilance music amdara wangoramba wakula down talk about Wingiti because mafans akakati muri kumwana I believe kuti pamwe inini pandakazoramba hangu ofana yonda ndakaposta zveshuwa but ndaiposta nditofunza pamwe mwangu tikutosimbisa chi wafana because wafana yakada kutarisa alright ta incident yacho yepa cup clash here chakaita kuti wafana yaya I believe chakaita kuti vese vasvike pa wakasvika it's because of Kufkaf unzwiziza inini ndakabelieve kuti Kufkaf family zvekuti nyangwe dei kunzi silent akaenda pa stage chatakatouraya kudhara because wafana kutoita sei so ndaisanyanya kuda kuratidza kunge ndinorwadziwa nevafana vaya ndaivatora sewafana vedu anditika but samwe wafana vaya vanozoziva mwana okura futi musoro iwe yawanga uchitaura kunzi hama kudai maybe pane vakarasa muromo vamwe vacho vaenda kwana Zigo naSparks vakatanga kutaura kuti unyaya twawo totakazongoonawo vachidhisa mukuru that's why mukuru akazonyanya kubatikana kana mukuru abatikana futi akazoita ngada noblame vamwe vanhu vanosanganisa isusu kuti sei wazoposta vafana but inini pandakavaposta tachipa kuwirirana anonzani ngwerelati zamtoti anzi ndiri photo anzi ndakaenda nephotocopy paka zamtoti antaurisa but mwane kwamtoko nongakula down zamtoti antaurisa because zamtoti aitata kuzoni iwewe ukanzwa voice rako iwewe richibuda pana uyu ungati voice rako rinenge zisiri rako plus wapana remember takainterview mwembana wa Soldier Love mama yanini and I don't like Soldier Love akanimpenyiwa so I'm not going to be happy as mdala chishuwo changu kutoita mwana mdala
inini andingazofa ndichitange chinimbi kana mukoma wangu Sauro mupana ari kuti ini ndiri mupana wasoja and mbanandara mastatement ekuti soja akazvinzwa afari ndozvodaita mapana iwawo nyaya dzedu dzinonetsa asi tidzimunopi right saka I think taenda atendeni papage saka page zvikumbofamba sei papage bozi mukomana kuti handiite zvemapeji ndaita zvepeji nini ndairi kana mumiliyoni titori papeji papa I think vanhu varorana peji rablood giant amana chingodzosai blood giant papeji rari hey blood giant una chakatika pai pana blood giant chii ndazobvunza mina kurana chi peji rablood giant ari kuti zvoni hanzi mukomana tichipusha nika but paiti pakadhirire mari aibva ngodya mari yake saka kuti ndakasarawo nacho ipeji ndanduze peji rorinda mari ndauritenga ndiridzosere blood giant blood giant izvo zvatori kumusha I think papeji rablood giant kapada kumboa so ndikari kurana peji rablood giant I know him ndakupe quotation hande ndofunga kana zvizvo zvamuri kuitawo mubva matodza nemari no nyaya yepeji ine nyaya dzakati wandei alright nyaya yepeji ini ndichitanga kushanda na Silentkiller my first days angani wapana munhu anga akacreate page kutomzuza mufana nzi Chiko so mufana ndiye akacreate page remember kuti ari kushanda na ngwera ari kuposta kwera andika page richibuild richita sei andika then ndakutanga kushanda na Silentkiller anga asiri pa page anenge angari editor pa page anditi mufana yava Silentkiller varinoona general kuti kabhadhira page iri kumufana anditi zvinoita here it's fine but atobudisa mari yemwe mangu kuti pe mufana chi mari kwa mufana aiti page nderake ende zvishiwa mufana page ranga rake changa chisiri chake maybe pamwe content Silentkiller ndanga pamwe unzusa point yacho but atobudisa mari nini dai mama kutamba nesu time iyo isusu tine malawyer anopisa ndakatopa it should be $200-300 andika tadai futi takureva not at page then ndo pakabva pindira mamero futi ekujenji yaya page ranga rabhadhira ufuna Tony Bindoro okunza page ro mfana yangotengesa page rake mfana atora mari una Tony andika abva waya kwa deliver draft mari aiwa Tony watorere page yo ko Tony waiti aiwa ko Tony waitenda page ranzera dikira zvino adaro mfana aitengesa wa nje page rangu rakakura rakaita sei andika mfana anga akaomerwa vabata chi mari ini ndatodaiwo ndotonzwirawo mwangu tsitsi silent katika ndibudise mari ndase ndibhadhire page ndikutoona iyo page ari ini nditoitwa editor chama pakatonyorwa Tony Bindoro wati ndiye atori muzechi page kono tona wanisa sei ndibhadhira chi page yo chizoti wakatenga chi page ane then vazvangopera zvakadaro but ini ndoda kupindura point yake yaitaura yeye adaro ini ndandiri editor andika Tony futi ndiye anga ari aine mapowers pa page ndiye ane mapowers andika but at the same time Tony ndiye ane mapowers papo une mapowers ere Tony ayo zichiri zichanyanyi kutaurwa nezvadzobodzi dzimwe zvitokonzeresa zvimwe zvakawanda dzina basa tadaro takapusha page rilo andika zigo ukanocheka page pandakatanga kuisa content yangu inini chakaita kundibvise Silentkiller was content yaida kuisa unobvisa pama muri mwari anotenga mabhombi mabhizva kuita video arikuisa pa page andika tada kutry kutsvaga clean stuff yekuisa pachi and clean stuff might deliver ukanyatsa kucheka and even mapostiro andaitoita zvanzvine kuti ndisilent because munhu andararama naye even mastatements ake ndaitry kuda kumanager zvekuti no one anofanira kuziva kuti Silentkiller anachi ana page but izvi ndaisazviita nechitoro kana kuti it was a management decision nekuti ndakanyatsona kuti ndikasiya Silent futi achiposta pamwe apostawo zvimwe akadai aita sene toda kutsvaga staff yakanaka ukatomusiya ega aigona kundoposta ari kuGlenview akakula down if you check ukatasa pa content yangu yandaitotanga kutoisa pa page inini you could see kuti uyu ndisilent uyu ndini andika tikuda kutrya kucleana brands yaitenderera mapicha embotendera kudhara ekuti taitukwa sparks ngwero wazodai madrugs ndo wati so we wanted kucleana zita that's why ndaiposta inini then achizonodaro apa pacho apa ndanosiya basa andika ndaifanira kunge to be honest ndaifanira kunge ndakatomupa page ndakatomufonera kuti auya achitora andika then ndopakabva aita video aina kamufana kikopete
Gina Marina. Gina mangai. Anzani. Gina Marina. Gina Marina aiti ndini ndakaticha Kina. Ngambana ngashata. Andida guruma Gina. Adaro wala tiwaita video rari andiriya. Then I'm ndarona ndatosendewa ndisipo. Unoza ranzi ngambana ngashata. Apa noza chato ndipo. Noza mfana ndakamisira message ndandiri Dubai. Bana Gina Marina. Before I think not the same day. Ndichitomisa message amfana uchichichi. Pana wana itonakirwa naye wari Dubai. Amfana wangu ndada mfona video. Then anaundidai. Maybe angatoita video but sandaita sin sandariona. Andika. Ndopa wavaita video rere. Then aita video zvirwadi hondo yakabvaita yatotanga kwandiri. Andika. Ndatoatakwa already. So ndakasingachakwanise kuita already page rine zvinhu zvake but rangarisiraki. Panzwisaka? But inini mwoyo wekuti inini nyangwe nhasi ndicharamba ndakamira pakuti I'll be forever kufka fan. Silent ndomfarira. Ndina umwe munhu andokwanisa kuti andokwanisa kuteerera siri silent killer. Andika? So mwoyo uyo futi ndakabva ndauita kuti anyway ndikatingomupechi page. Zvekuti inini ndaikwanisa tobudisa imwe mari ndonopa toni kuti atoni. I understand tokapa mfana chikochi mari for page. Saka machodzosere silent. But ndakabva ndaona futi kunge ndiri kurelease weapon icharamba ichirwisa ini. Alright. Ndababata manager. Kuenda kamupa page iroro pakakandwa masini. Chinzwe munzwe manager. Inini page mchinaro. Bongo. And you are not willing to release it anytime soon. I'm willing but kana maita agreement. But that's kana kumbura kuti in the meantime anditi musarirane unge murani notwa page ra pla giant. It was say. Munaona kuti ngobudana na Tony Bindura makakula down pa office page. Wana chinetika nchekuti. That's why ndambokudza silent killer inini munhu andotofarirawo. Imise kufka fana nditi. Ya kufka fana. Andina chinja ndikazomboita chinodistracta silent killer. I wish him the best kuti paari pabora ndingatone nevezero tombobatsiridza kuti dai kana kupota muchimbopostawo content yechi yekufka pasina kushata. Ndaida kutombodaro. But munomusati manyatsouricha uziva kuti iye ari kufunge handikwanisa kuramba futi ndichidaiwa asi musaposte bhosi mukaposta ka izvezvi vanhu vanonzwa kuti mari neFacebook munoona kuya makona munonzi chibaba chikuti chikamari nepeji but whatever inini hakundomunzwisisa mukomana handizombofe ndakada kumurwisa or kuita zvinhu zvinomunzwisisa mutanga neimwe problem yatori nayo ngwere atoriwo nezvakewo zvinotomu ansaka zvarwa chipenga naSilentkiller. But anyway ane panotokanganisawo andika that's why vanhu vakawanda kutokuza nditotaura zvanditotaura ndomunzwisisa andika ndo zvatoita time yekuti ndinge ndichitoshandawo naye for time yakareba because ndichitomunzwisisa. asi advise anatora page mainzwa musaposte mbosi mukaposta ka mangwana mweya mnyinzi kune vanhu vari kuita ma 7,000 paFacebook kubva ndasiya basa maposta ndakaisa 2 ine maposta acho zvine zvaitika manje ona remember ndepage andika iwe Sparks une show na silent andika une show na silent unyatsoza page rineni mface wako unotondichitira kuti jena ndokumbirisa mundipost ndo zvakangoitika like ukatora mapost 2 ndakangoita ndatokumbirwa imwe changa tana timana pana ndaikwanza kuti handisukwanisa andika mface wangu chama ndipushira ingondipostirawo but generally ndesingatode kuita anything kuinterfere nezvinhu zvake kusvika kana paine zvinogadziriswa zvagadziriswa kuti ane imwe management anayo pamwe ndichadzoswa futi kubasa you never know pamwe ndo inini I think ndo last question and Sparks une mama question no ndida mbobvunza zvokuti but mune room yekuti mangada kugara pasi mimi na Silentkiller kana pakaita munhu anouya akatanga mudharachipasi wakauya kani no general ofigara yapo no ndarachipazo wabuditse papicture tisingatouya isusu wabuditse waindati wabuditse ndivo vanhu ndo vakatombo vandakatomboenge ndaudza nyaya dzangu vakatoti ndichakugarisai pasi pakazodhigika pesa pakuti zvosvika pazvakatosvika ngadai zvakatogadziriswa achazongodai andika I need to be honest andika Silentkiller already handina umwe munhu andinonyanya kushuvira kushanda naye kudarika silent Windsor utakanzwa alright Windsor mahwa yekuti kana usina club marumasi anofamba unzwisaka pamwanzi nemadridge wachakude madridge wautonzwa netrena but handina an agreement yandati ndaricha naye chine zvakawanda zvandatochekawo but kana kuri kunzi handisisiri madrid itoro target club yangu yekuti pamwe mufana ndotonakirwa neart because managing inoda munhu aunonakirwa naye kuri kunzwisisa sezvandaita naSilence chero ndiri pastage
nitoimba masong ake zvekuti akatoimba song yeupesa DJ ndomuita mbomira mufana mbokanda rimwe song ndonakirwa but so far Windsor unakirwa naye ndosandati inini to be honest Silentkiller will be my number forever my number one artist in Zimbabwe. Talent rake ndakaona zvakawanda about him zvazvo zvisingatozikanwa vakawanda. Is sharp mukomana waye anogona, is intelligent. Windsor mfana wekuti futi kuri kunzi mukuru hapo. He's good. Mtona wafana vakawanda vanotogona. Ndinomwe mfana wangu andauya naye uzonipo 2 seconds mfana umbomfila. Wamwe wafana vangu plus ndochinja nanda kufunga inini Sparks. Chekuti kuri kunzi handisisiri handina kukwanisa kunge ndichizodzokera kuMadrid. Anditi my ningirini ndatodaita studio. Anditi yepabasa pedu but chandoda kutageta upcoming artists wafana vasina mazita. Ndo vandandiri kuda. Ukuthi they will come vachirekodha vasina mari vakaomerwa vafana vaya. Then ndongoisa equipment yangu studio yangu iri bo vafana vangu vachirekodha vachivapublisha vachitsvagawo kachikandirawana zigo vachiwaisawo pamasocial media. Ndo zvinhu zvandanda kuda. Not kumira ne-individual artists. Alright, saka ndo question ofanira ndabvunza yabvunzwa naSparks yekuti isusu show chedu ndechoti number 1 artist wenyu wongo kukanganisirana kurimo munyika Silentkiller unozviziva wewe let's find a common ground but kana takushanda going forward that is zvinhu zviri clear kuti Silent uzive kana uchibatsirwa rubatsirwa then general kana muri kubatsira muri kuita sei muri kubatsira ndofunga ndo yanga question yangu tanyanya svikere kwekuti azvichatoita kana makuita business atira musaise tsitsi chereke chingogara mangozvati kubudisa 5000 yangu baba ntorambe that's why ndatotaura ndo pandozviblema but ndakatanga zvakadaro patangira ndakaita zvaitoda tsitsi ukunzwisa ndofunga imimi ndimunotoziva song yekuti panosonzi vanhu vacho hanzi havanzwe tsitsi vanonzwa radio kugara mustudio vachiona video kwete kuti vanonzwa iwewe saka zvaidano vana vacho havanzwe tsitsi vanonzwa radio saka ndomatangira zvaitozvo kuti zvaitoda kudaro I think matsanangura zvinhu zvatanzwisisa matsanangura zvinhu zvaatine kana paine mumwe mubvunzo yasarawo I think vanhu vanofanira kuzongo ini hangu last request achingotiratidza kuti shete kanyanzi chi tishete kanzi chikoro akungotiratidza mobhadhara here aiwa haubhadhara we don't pay ime ndimungatobhadhara bozi mafanzi akana kubhadhara makudirira magenerals ari vari umudere shete yanyu nawanzi chikoro vakabuda the reason why ndaratidza shete is kuti vanhu vazive kuti general vanapa vanopisa hembe alright indotorwadziwa to be honest ndakarwadzira singaite kuti handichashandira Silent ndechekutanga andika then section chinondirwadza mafans maybe kana ndabva pamberi pekufkafu doesn't mean kuti handisisiri part of kufkafu I'll be there ndofanira kufila comfortable kuti chiro chena mashows aSilent I'll be there but manje pana vamwe ari kuti amene kuti kana wasiya basa utotora ina handisandama mafollower yachinherera havanzwisise music mafollowers yachinherera ladies and gentlemen nyaya dzaSilentkiller namanager wake dzakawanda kunge masong avo saka ndine 600 songs manager foni yangu iripo 600 songs paona masongs yasari mufoni mavo yaSilentkiller ore ndoti 80% yeSilentkiller kojenji yani masong mangaya jenji ndechinherera jenji ndo imwe jenji tine page hanzi ndakuposta hanya yepeji chanetsa nashaza ni page na Silentkiller lupeza rangu na toni bindula tonteshana naye toni chitanga ndakufa he was there anga pamwe pama-album ati makatomira iwewe natoni tonatombowa bhuru wangu asati apanduka toni pakazongoona kuti blot ari kukundwa naSilent iko zvino hamene zvanenge ari kuita plus aida kumaisa bhiza I need to be honest Silent ake muni mombe but ndine mufana wangu andauya naye ndokumbirisawo ndawe ndo ma-upcoming angu aya ndanchimbotaura kuti mumbofile 2 seconds anzi Keku sikweleza mic paduze ndewe hip hop man so Keku wagwan wagwan DJ Sparks udase arsema works
Cooler down. Makula down. Cooler down. It is a career. Magabva. Mabule Papi King, man. So Keiko is a trap dancer, Afro beats and hip hop artist out of Warren Park D, Pamereki Baba. And I'm also a producer. Alright. Ma genre yese tutogadzira saka tiri mu industry. Ndara I think tufana mumbo tinzosoka nakambijana ndega zvakawanda tofana kuzotaura because sona zokuinvite patime yenyemega kuti rwera mabhitsa minawo kuti imbira so that tingona yatsokuziva more about him because of time and everything mukana kadiki kuti mugoitese mungoro but I'm happy kuti ona wakuzira kuna Keiko. Watch out for Keiko. Hoyo saka moda kuti acapella voice Ndara. Alright, I get ngoro freestyle. Alright, Simbi made 5 times 525. Ninakuya kuzotamba ndiskwira jive. Sarita maboss akatomuka na 5 tikamuka kuma 10 poverty nondita part. My lips akaoma pada coke kana sprite. But diri tosa zinotosa bite pa my price. This coulda noise, this coulda fight. Number 4 nepa drag about the dondo pa site. Support time asina mana please tenga that. Kana uri wangu is a like vanzwe bat. Sandondo zilava but my views no wana basa msagaya ndichapera cause my hits naka sharp. Please don't judge this book rine cover zvakawanda zvinondibaya moyo wangu unashata tambanana Judas malinks takakata vaionera madeals vachisasa manzi ndane pride cause anchada remacrowds takakwidza prize cause andimo hoyo music ndeyekutora macheese atenakakula ndempana wangu ari pana vanonzi Miki. So I think mufana mamudaidzo kustudio kwenyu mumbonzwawo tombochinjana maservice muchitidaakenzo kustudio pana wangu kuchi kustudio kwenyu mombonorekodawo then sikunoko tichingopushwa mavekisi enyu aufa it said it aiwa titakakula down tobvuma Zimbabwe is open for business. aiwa blessed king. I think Mdara artist wenyaka ipa and ane zvakawanda zvekuofa because kana ari producer munhu kutaipa mabhitsi anogadzira kana achiimba mbuti achitiimbira pane instrument tichatsopfekera maheadphones akawanda apa tichasomunzwa nechinzwawo. I think tinodafana kuronga imwe day naye tomeyatsonzwa. Ndara I'm happy for you because muri maoko ari safe maoko ageneral. Sure, big up to General Ovi. Kutyira maybe ndiwangu ari maoko atony because Tony anotenga peji raSilentkiller. Tony Msiki. Msiki last. Magangster zvigananga. Ndozvigananda. Muhondo zvechi. Anyway guys, thanks for watching, thanks for supporting. Tanatangoya na nenyaya iyi kuti muzive zvine zvichiitika so that panosara pasino ari kuti but general ari kumbuti kudei zvinhu zvakambonyatsoitika. I think nyaya pachena tanzwa side raSilentkiller, tanzwa side ramanager General Ovi, takanzwa side raSilentkiller. So zvakumafans kuti tichinzwawo kuti mukutora sei nyaya iyi muchitora masaidi enyu asi maziva mativi ose because zviri important kuti munhu isane right yekuti ataure zvaanenge achifila. K-Flow mamunzwa tichamuinvita momuona with that it's Keiko. Keiko extra badness aka Mr. Bad. Bakakula down. Ayo tita kakula down. Bro